It be so, and so shall it be in Jesus Christ's name. Viewers all over the world who are just joining us, this is City Light Ministries. We are broadcasting live and direct from the bottom of the mountain, which is number 11 Chatter Road, Harare, Zimbabwe, with the General Overseer, Dr. Charles Takavengwa. Mama, tinokuchingamidzai nemufaro pane ino nzvimbo ye Deliverance Center. Tokumbira kuti mututso zita renyu nekwamabva. Ini ndinoitwa Ethel Chidamba, ndabva kuHighlands. Mama, tokumbira kuti mututso kuti testimony yenyu yamauya nayo ndeyekutwidi. Testimony yangu yakamira yakadai. Ndakauyawo muno last year na muswa 11 September. Ndakauya ndichingoda kuya kuzobatsirwa ndirini. Saka mudera ndakauya ndakandisvika padoa. It was my first time kupinda munomu. Ndakangonzwa ndichipinda padoa ndakanzwa miri wangu kutongo pane zvimwe zvinhu zvabuda. Ndisandatombobatwa naprofet. Ndapinda ndobva ndatenga prayer line request yangu. Ndokubva ndanyora matambudziko andakanga ndinawo. Asi prophet pavakazoya pandanga ndiri vakanditi matambudziko anyora pa prayer request asanda kunamatira iwawo. Tura kunamatira mafibroids awinawo. Tikatiko prophet vazviona sekuti ndine mafibroids. Andina kana medical report yandinayo. Ndobva ndanamatwa naprophet vandadona musi iwoyo. Ndobva ndazonzi nditenge refreshing water ndokubva ndatenga zvakanzi ndinoishandisa for 3 weeks ndichiita water therapy ndichibva ndashandisa saizvozvo ndokubva ndazodzoka zvakare ndobva ndinditenge futi refreshing water ndobva ndatadza kutenga bhosi ndandisisina mari kubasa kwedu tatisiri kutambira ndobva ndangoti sezvo ndiri kushaya mari kutenga refreshing water ke ndingotora holy ground soil ndobva ndanorisa mumvura Ndora ndaishandisa ndichinwa roro every day kusvikana nhasi ndora ndinotonwa. Saka kubva ipapo dumbu rangu rwanhu vamwe ranga rakakura. Ndati kana takaribata ranga rakaoma zvikoma zve but iko zvino ndakutona kuti dumbu randinaro idumbu rangu chairo chairo kwete ranga ndinaro kare. Testimony yangu yechipiri. Timbodzokera kumashure. Matimi mipa makaya pano pa deliverance center. Makaya makanyora prayer request form renyu. Manyora men of God. Zvamaida kuti men of God vakunamatirei. Hazvizo zvavakakunamatira. Imi matimanga vakakunamatira mafibroids. Makamboenda here kuchipatara kakuna kutsvaga solution yemafibroids amanga mina. Kwete handina. Men of God vachikunamatira. Ida kuti munyatsoti makanzwawo sei nekuti inini ndichisvika men of God vachindidzoti problem yako financial breakthrough. Inini ndauya kuna men of God ndirikuvaudza kuti inini men of God ka ndirikuda mwana vondinamatira financial breakthrough. Ida kuti munyatsoti makanzwawo sei men of God vachikudzai zvakadaro. Ndakanzwa kufara because ini ndandisingazoti ndine mafibroids. Asi munhu wamwari pavakanditaura kuti ndozviri pandiri ndakazvigamuchira. Mashandisa reflection water mishita water therapy matimi dumbu renyu ranga rakakura kuti mutudzo kuti maimbopfeka size ani dumbu renyu risati rakura parakazokura mama kupfeka size ani yehembe ndotonzwa kuti munhu akaona tikaona munhu ane dumbu chinja totanga kufunga tongoti ane nhumbu saka imi maizvinzwa ose muchiona mune dumbu renyu muchifamba nguva yese but musingazove mune mafibroids ndaipfeka size 38 but ipapo pandandine dumbu ndandakupfeka size 40 Saka iko zvino ndakadzokera futi pa size 36. Ngatomberei Jesu ine nzvimbo. Imbo zvibvunzo pauri ipapo kuti ndaimbopfeka size 32 iko zvino ndakupfeka size 40. Chii chamboita kuti ndipfekewo size 40? Madha vari kutaura kuti vakauya vane mafibroids asi vangu vasingazvizive. Toti tinyatsomberera Mwari nekuti Mwari vanoita zvinhu zvinoshamisa. Amen. Mama, that's mututso testimony yechi number 2. Testimony yangu yechipiri. Ndakaramba ndichiuya ndichinamata muno. Saka muna December last year, mwanangu akabva amiswa basa. Saka zvinhu zvakaoma kuti munhu agara asiri pabasa iya ine mhuri yake. Saka ndakaya zvakare ne prayer request kuna man of God. Man of God vakangonditi it is well. Ndobva ndasvigamuchira. Vakangoti thank you Jesus ndichibva ndadzokera kumba. Saka muna anga akagara nguva yese kubva muna December last year. Muna May ndokubva atsvagirwa basa nemurora wangu. Atsvagirwa basa vakavese nemudzimai wake. Ndokubva vanzidza kuti vaitise course ye catering nemunhu akanga va employer kubasa. Saka vakaita almost vaenda kubasa.
vachita catering. Vakazongo tambira mari yavo 2 months ndobvangonzi basa rapera. Handichakwanisa kupi employer because zvinhu zvavo mama sezvazvanga zvakangoita ndokubva vagara zvakare. Ndobva ndati ndakuvachengeta inini zvanga zvakandiomera kuti ndichengete mhuri, munhu ane mhuri yake neni ndine mhuri yangu. Asi zvinhu zvaingoendeka ndichingo chingonamatirwa mo chingonamatirwa muno. Zvadaro pane pakaitwa service yenyora. Ndakanamatirwa ndichibva ndadona. Ndaingodona ndisingataure mweya wandakangoipa ndirongo usingataure. Saka man of God obvati munhu wese unofanira kutenga oil wozora for 30 days. Ini zvondero ranga rakandira ndisina mari kuti nditenge oil. Ndakazowana mari the following week. Yakanga iri Friday, ndakaenda kuservice ye Friday. Ndobva ndatenga oil yobva ndanotanga kuishandisa kubva musi wa 30 October. Ndobva ndatanga kuishandisa ini ndavazvakanzi unozora mwiri wese for 30 days but ini ndaita imwe yekunwa. Ndichiti kana zviri munyama mangu kana zvimwe zviri mudumbu ngazvifire imomo. Ndaita yekunwa imwe ndichizora. Mwanangu ndichibva ndamuisira imwe mubotro. Ne holy soil chibva ndamachiti iwo unozorwa semazoro andiri kuita sei andiri kuita ndokubva enda ne oil yake ne holy ground soil. The following week I think it's second week ya November ndakaya kuti service ye Friday but kuti ndisvike pano zvakanga zvakaoma vanhu vamwari ndakatemwa nemusoro zvezvo kuti ndaitadza kana kuona murodhi pandaifamba chibva ku islands asi ndakashingirira ndichiti ndisvike kuchurch but mumwe mweya waindiudza kuti dzokera kumba ndodhe raida kunaya mvura ndikasvika futi muno musina magetsi. I think you still remember that day but zvairema kuti ndisvike pano ndakasvika ndikagara pachiya pana mai avo ndichitemwa nemusoro ndobva ndanamata ndiri pachiya ndikati mwari kana iri mweya yetsvina isingatoti ndinamati nhasi ngaibude nhasi ndakuti zvese zviri pandiri zvipere ndakanamata ndiri pakuno kufurandikwa kusinogara vanhu vakawanda saka pana ashaka akanditora ndakagara kumashure akanditi yamugari pafurand madha ndakati no ndiri kurwara hansi kuda zvokugara kufurandi bhosi hansi kukwanisa kunyatsogara ndinogara kumashure kwandinozvikanzi no yamugari pafurand saka papaina mainini vanga varipo muroro mainini vasimba vakanditi teto yamugari vatagara tese pana avo ndovaiparidza handizoti vanonzani vakagara apapo evangelist handizoti vanonzani sarao ndakagara apo the time yakazosvika profet ndirakwana kuti vakasvika sepa ndakazongonzwa mhepo yakangouya pandii ndibva ndasimudza musoro ndati po profet vatiwo muno ngo ndimwe ndasvika sei ndopandakatotanga kunzwa zviri raiti that day ndakamanifesta mweya wayo pandiri ndopa wakataura wakataura zvawakataura pamusoro pemwana wangu kusiya kwaakaita basa pakanga wana basa ipapo kuti mweya iwoyo ndowakatoti basa ripere because mwana yakaenda pabasa ini ndichagarika because he is the only son wandinaye saka pandakanamatwa ndikamanifesta profeti vakanditi ndozuva rako nhasi rekusunungurwa and for sure ndakatenda kuti nhasi ndasunungurwa nemusi wa last week 29 November mwana wangu akandisendera message kanzi mama I think ndiri kudzokera kubasa kuya kwandaishanda kwandakambomiswa last time tikati unogodzokera sei kubasa kwamakanza muchafanira kuita sei kuti mudzoke zvokanzi no ndafonerwa kuti ndichazofonwa futi musi wa 6 kuti ndidzoke kupi kubasa ndikati ha mwari vakanaka ndobva ndaya zvakare nezuro no ne Friday pakwine paipatageswa tsoka ndandakagara kukona uko ndisakatanga kusimudzwa tatiri paline repamberi vandanogara kukona uko ndiri muhori ground ndainamata ndichiti mwari kana ririro basa ramakati mwana wangu ndora achashanda pamakambo paakambobviswa nasatani ngaadzokere ipapo hama dzangu ndakatanga kunzwa tsoka dzangu dzakapisa ndiri mori ground ndinofunga ashanga ari pasi panga kutozviona ndaitotadza kugara pachair but zvakazongopera nezuro masikati na 12 mwana wangu ndobva ndisendera muchachiti mama nemandi ndakudzokera kubasa ndikunotanga basa nemandi saka ndinongodawo kutenda mwari vemuno kuti muno muna mwari mupenyu chokwadi hamangatinamatei muno mune inonzvimbo ndoda kutenda profet nerudo rwavainarwo handina kana mari yandakabhadhara kana kuya kuona vanhu wana handina ndaingoya ndichingonyora maprayer line request angu achingonditi it is well it is well kusvika nhasi mwana wangu akudzokera pabasa pake mama kune vamwe vanhu vari kunzoko vane problem yakafanana neyamanga minayo
matara tumanga mne dambu tukere mafaiprods mwanenyanga katizingwa basi lati mungawa kuru tsuro kutukwidi tutangwa tauti vanu wenga tuye tuso nama takuno kusitilai kuna mwaru mpenyu mwaru wano famba mwaruwe chokwadi nyango uri muromboka kana usina chawe na chababa we muno vano gamchira taone kuimba o song yangu wani Simere ropa Amen. Mama tinongo kukuridzire kuti Bible shoko ramwari munotaura kunzi kutya mwari ndomavambo ezivo. Saka rambai muchivatya, muchiramba muchivana matanguva dzose nekusingaperi. Amen. Amen.